Wachi inopfekwa nemufana waChivhayo iri worth dzimba 20 muchitungwizi. Chivhayo's brother has sparked mass anger by wearing a luxury watch so extravagant it is worth 20 houses in Chitungwiza. When I'm talking about 20 houses, I'm not talking about my core houses. Ndikure my full house. Dzimba dziya dzinogara nema landlord yenyu vachishamsira dziya ndo dziri worth. Watch inenge guys, this is so mind blowing. Watch inenge iri muroko iri worth dzimba 20 dzemuchitungwiza ma full house aya. Ndikutaura pandati dzimba 20 ndambopa estimate yakadangofanana kumboti tomboti dzimba dzikuita ma 40,000 each because izvezvi kune dzimba dzakawanda dzikutogadzirwa nebudget ye 30,000. Saka ndangoipa neestimation yekuti let's say imba each iri kuita 40,000. Saka tomboti iri worth watch inopfekwa nemufana. Guys, muri inopisa, muri inonzi yaChivhayo inopisa. Guys, I'm not making this video for boot looking purposes kuti ndikukambena ndizopiwa Benz kana chichi. Mota ndinoida kana chi hapana singadi mota. But video rinoni ndangorigadzira timbo report kuti vanhu vakatsamwire because vanhu vakatsamwa. People are so furious at Chivhayo. People are so angry. They are so pissed off. Vari kurwadziwa kuti munhu muroko akapfeka again ndikudziye zvakaitika. Okay, Chivhayo akaenda kune imwe yanga yakaita gathering, the ZANU-PF gathering. Paakaita gathering vachisangana nana Tafirei, vakasangana naTafirei ikoko. But Chivhayo akatorwa picture iri ramuri kuonera achita kunge aipoza kuti vanhu vagona watch. Saka vanhu vanga vakatsamwa kuti yo kuti tadzira watch iyi. Watch iri over 1 million US ndoyawo kuti taridza. But vanhu ndakazonyatsotarisisa amwe makomenzi vanga vakanyora kuti kwanzi vamwe vanhu vaiti kwanzi takatsamwira kuti kwanzi uyu munhu uyu ari kunyatsoziva kuti kwanzi kune maproblem akawanda akunetsa, kune vanhu vari kuzvipatara vari kutsvaga mushonga, vamwe vari kuzvipatara, vamwe vakugadzira maGoFundMe kuti varapwe makensa vaende kumasejari kuIndia but vari kushaya mari asi ungapfeka over 1 million muroko. Guys, I didn't make this video to shame Chivhayo. Inini hapana wandogadzira video kumushema panapa. Ndine nchingotaura zvinhu zveza zviri because ko ndakagadzira video ndichiti Chivhayo akadhakwa iye agara achida kundipa. Guys, you might get me wrong. Anogadzira video rinokuda mota. That's why ndikutaurawo futi zvakashata zvaitaurwa pamusoro pake. But mota ndoida anogona achona video rino ndopa ndamutsamwisa. Saka inini anogadzira video rino ndikutsamwisa munhu ndingoripota zvinhu sezvazviri. Taenda pamawatch aya, what makes those watches special? Umwe munhu anogona kubvunza, you may ask kuti mawatch aya akakosherei Hasta. This watch is called a Richard Mille. A Richard Mille kwakanzi yanyanya uchipa, kwakanzi waona old version, waona tomboti yakare yacho iri kunzi yadhakwa unogona kuiwana $300,000. Unge waita lake rekutoiwana because vanhu vakatotenga mawacha aya havamatengesi because anogadzirwa ari limited edition, ane limited edition yekuti anenge ane certain number. Pagore wachi inogadzirwa dzingori 5,000. Umwe munhu anogona kuti Hasta 5,000, that's a huge number. Ungati kwanzi 5,000 mashomeri. Chimbotarisai Apple ichigadzira iPhone aya anoziva kuti kwanzi iPhone anogadzirwa ari mashoma. Iyo iPhone yakati inogadzira Apple aya yari 200 million. Saka 5,000 it means inamba diki because vanhu vane mari panopasi vakawanda. Vamwe vanhu vanotori nemari havasi vanotoshambadza kana kutaridza vanhu. Vanhu vaya vanotodya mari yavo vakawanda vakaita sei. Saka dzogadzirwa dziri 5,000 ende dzagadzirwa kudaro. Mawacha aya kwanzi anonetsa pakuti kutoti next year chaiyo dzakatoshota. Dzikutogadzirwa dziri 5,000 dzichabuda next year. Kwanza amwe mabillionaire nemamillionaire anotogara atonyora in advance abhadhira deposit kutoti paichabuda next year ina handidi kushaya yangu. Just watch guys. Umwe munhu anogona kubvunza kuti watch iri kutengwa iyi nana Chivhayo nechichi, watch iyi Hasta inotaura here, inotaura chirungu here, inoita sei, inotudza here kuti mangwana kokunaya. Watch iyi haina zvainotudza zvakawanda, inotongotudza inguva ngoni just clicking. Ingori clock, but clock inokosheswa because material anogadzirwa ipapo anonzi ari very special. Vanhu vakatogadzirawo branding yavo vakatorigada kuti izvi zvakupfekwa nevanhu vane mari like the Chivhayo family. Chivhayo family is so blessed. It's so blessed. That family is so hey guys, nanda kuti I get blessed. Guys,
muri yakakombererwa because honai mota dzava kutengera vanhu vamwe vanhu vari kutodzokororwa kutengerwa mota seizvezvi vana mayeruke vanga vakatengerwa mazimota mahombe nemazimari but nhasi vadzokororwa futi kupiwa kutadza kuti Chivhayo family ine mari yakawandisa ende mari they have kind of run out of ideas kuti toishandisa sei mari iyi vakutoshaura kuti toita sei naye saka vanoita zvinhu zvinovafadza mari yavo ivo vakataura kuti hatidudzirwa zvokuita nemari yedu zvevanhu imi muri kuti kwanzi endesai kuchipatara kwanzi handisi minister of health unondiudza kuti endesa kuchipatara handisi minister of transportation unondiudza kuti gadzira marodhi ndo zvaakutaura but vamwewo vanhu futi vanenge vachirwadziwawo kuti hey mari iyi let's say ngatimbotaura munhu anotambira tomboti mari guys I'm not good at maths ndakakonewa apa mangoni correct munhu anotambira at least kana $200 per month panopera gore ndofunga anenge ari muzvima 1200 imomo saka mari inenge ichipuhwa vanhu itori salary yako yeupenyu hwako kusvika wafa ichashandirwa nevana vevana vako Chivhayo akambotengawo futi wachi ye 1 million aitenga Chivhayo ye 1 million kudaro takazomuona futi Chivhayo next week racho akuitenga imwe pamawachi aya ndakangana kukudzai futi kuti pana amwe mawachi musemodel imomo akutogadzirwa ari worth 4 million saka vanhu vakatsamwa alright pane imwe nyaya yekuti Joachim Chivhayo ndazomutsvaga kuti Joachim Chivhayo munhu anoita nezvei because ndashandiswa kuti munhu anotengerwa mawachi ese aina naChivhayo takambomona achipuhwa Rolls Royce naChivhayo achipuhwa mazimari for birthday saka ndada kumbotaura kuti Joachim anoita sei saka pandaresearchawo pane imwe nyaya ndazoona chinzi there is an allegation yekuti akamboonekwa ane gold iri worth 15 million rands kuSouth Africa vakamusunga vakamutorera gold iroro nekumutorera Benz yake saka inini ndazo paclip iro ranga akamira iro netimu irero netimu remusangano vakamira netimu remusangano ndazoona futi achirumbidzwa kuti kwanzi munhu anogona kutransporta gold zvakanaka saka chimboona iclip racho zvakanaka. This video is not political ndingotaura zvinhu sezvazviri so don't get me wrong ngatimbo ndiye anobetserana naScott kuunza goridhe kuFidelity mwana uyu uye zvakare ari muyuth. Okay, manyasozvonera mega zvochima akapenga mufesi uyu anogona kutakura gold zvakanaka kana kana pane munhu akundionawo ada kuzonditumawo ndiri good wingman ada kuzonditumawo ndokutakurirawo ndodawo kakupfeka but ina amwe handidi kuzopfeka amwe mawachi emamiliyoni at least chero wachi yakanzi yadhura chero ye$20 am okay maybe tingangodhurira kumota mota yakapenga kauchienda pamarobots vanhu vakakutarisa so vakatenzesa musoro so ngosiri kuonekwa. Alright guys, that's all. Thank you so much for watching. Musakangana subscribe pana paHasta TV. Murambe muchindudza nyaya dzamoda ndikave ndichikudzai ndichida kuti nyaya idzi dzitonge conversation hani mukunyatsoona matepe emavideo ndakugadzirai handidi kuti nyaya dzinyanye kuva serious kana dzive political. Ina handisi munhu wepolitics ndingotaura nyaya sedzadziri senyaya idzi dzakangonyorwa kumanews daily kumachichi saka inyaya dzandaonawo futi mumanewspaper saka musazoti kwanzi Hasta ndiwo ndakanzwa achitaura pamusoro pazvo. Thank you so much for watching. God bless you. That's pretty much it. I'm leaving. Hasta TV ndofunga iwe pandochisa pando ndokufunga